Ndamira hapa mbele dale la mambo mtasi. Lese lanja to lanja sichukua. Mikanye panja pato ni motion. Mana ngari black pra. Pansore changa pi. Ninenya yangu ilipana pana ambuya ndaukanga mwa second time kuona saka ambuya. Wakatsvaga mukunda wavo semusenzi sikana akagara wane hamba ziyawo ticha anoticha kumuunga secondary school ndiye akati tsitsi wangu ari kuda mushando webasa musikana webasa zvadaro so musikana iye akabva ataurira naticha webva atumidzirwa kuno kwamutare kuna mbuya chakachizoitika kuna mbuya wagara kudaro semwana anofunga vane pamasondo mairi rechitatu racho ndopatakanzwa mwana ari kunyora message kuti zvaitika kuno kuchiitika chaitika kuno hana kufara nacho vabereki mbuya wakahaya handizivi kuti maprofita here kana kuti ing'anga iyo ndiwo wachatsanangudza kuti wakasvika pekuti wachishandirwa pamba pavo ezi efamily watora vanhu vavo kudaro wakachizoti kune mwana wangu wakabata mwana wangu wakamuchekesa nyora handizivi kuti wakazore chii panyora idzodzo wakachekwa panapa nepanapa nekumusana wakazora zvawakazora wakatora bute ekuti uyafembedzwe bute anzi nenjera yerukweza kuti wageze kubva ipapo wakachizonzi pane wakatora vanhu ivo pakati pevanhu ivo pane paanga kuburikirwa ngenemudzimu achiti kumwana wamusikana iyu toda kuti urorwe panapa pamusha wambuya andapoguma shamba mama sana sana sunga dawa hizo zaidi Pansori mama. Sagaitika. Nanzilinda tamba. Sagaitika ndakauya kumbanza kuno. Saka wakatora vanhu vavo vachibva kuMozambique hanzi maprofita. Wakasvika wakandipa bute wakanda hanzi femai bute iri. Tikafema bute iroro. Ndopawakati hanzi tida kuti mushandise munamato munhu wese ari panapa. Werukweza nenotonga wasanganisa nechiro wakafuyiwa ndoparakaushandisa tikageza mangwana acho wakati hanzi tida kuti ubatsirwe ndaandiri panze wakandidedza wakati pinda mumba ndikati handisi kuda kupinda mumba zvikanzi aiwa uya kuno ndopanakapinda mumba zvikanzi tida kuti ubatsirwe ndikati handisi kuda kubatsirwa kanzi tida kuti uchekwe nyora ndikati handisi kuda kuchekwa nyora ba ndopawakati nevanhu vaufour wekumozambique ndopawakandibatirirana wakatigara pasi apa wakandicheka nyora wakazora mishonga yauya wakazora mangwana acho ndopawakati hanzi tida kuti uite muroro wepanapa urorwe nemwana wepanapa mwana wacho uya ari apo ndo waitaura asi anga asipo ndozvakaitika ndopandakaudzwa ubereki wangu wakati hanzi oraiti ndopawakazouya wakanditora ndaishanda ipapa pasi mari yangu hawana kundipa wakati hanzi ndikazokutumira weekend inoni wakachekwa nyora angari kuti baba nemukine mukaziswa mari murume wacho akashaika saka aiwemondo waripo angainani angaine vanhu ipapo vanhu vavo vavangauya navo ndo vanga varipo nemwana wacho uyo anga aripo amu yasungaita mukomana wangari angari asi paazotaura nyaya dzekuti ndite murora wepangazi handiti pawakachekwa nyora angari kwei anga aripo angari simbugare pasimbiri samasungu kusala baba akapaka ndiwe baba iwawa chicharaiti chakaitika ndechekuti Wellington Manyara ndozita
Chakaitika zveshuwa yavanhu takachekwa nyora. Makachekwa nyora zvaita sei? Ni pachangu hangu ndakanzi ndine mhepo ipandira. Ndine nyora dzandakatemerwa dzandandikupagwa. Dzandokupagwa. Iwo ngokachekwa nani? Handitozivi. Saka iwo Vakabvunzwa izwazvo. Iwe kana ungada kuparwa nyora. Saka uya akazochekwa nyora. Mamu kucheka nekupara nekucheka kucheka nemabhasikoro. Kana umeni musevizi tengere kupara nyora dzako. Saka ngori zvaparwa kwauri zvoenda kuchekerwa musikana. Ini ndakatobvunzwa kuti nyora dzandinoparwa dzakapera. Zvikanzi chii? ndinokwanisa Waibvunza ndobvunza vaprofita. vaprofita? Wangosaka sei usina kubvunza nyaya dzamaprofita? Sei usina kubvunza nyaya dzamaprofita? Profita yekubasa akadaidza muprofita wekubasa ndiani? Profita akadaidza kuti akupara. Iye ndikangosika kuti une nyora. Asi panaidziziwa. Saka ndiye akadaidza maprofita kuti yemupare mwana nyora. Dzekuti asarore, kana asazwa kuda mukadzi. Ndizonga kuparwa. Saka akadaidza maprofita ndiani? Ngozi wausiziwa wakangozonyora kuparwa. Akadaidza maprofita ndima. Sigara pasi. Nyora dzakada kuti mwana aparwa ndedzei? Yes. Zvakaitika Zita. Nyora maduri. Tekupewa musumudze izwi renyu vanhu vateereri. Zvakaitika ndezvekuti inini ndakasangana nedambudziko. Dambudziko randakasangana naro nderekuti mwana wangu iyena mukomana, mwana waimurume, akapiswa. Apiswa kudaro ndandisingagari naye vanhu. Anga abva pamba kubva pakafa bobo akaita kambonetsana ndokubva asuduka paika. Asuduka pamba kudaro. Ndakandisanga kuchipatara akarapwa akaita mwana. Anga akuchipatara. Saka shamwari dzangu nekuona mapicha paakapiswa kuona vazhinji vakauya pamba. Paitomuka pakazara vanhu pamba. Nekukahadzika kwakaita vanhu vachiitika chaitika kati. Saka zvadaro shamwari dzangu dzekuMozambique dzakaona mafoto emwana ndope dzakabatikana dzikachizouyawo kupi dzauya kumba kwangu hadzina kuuya dzine chinangwa chekuda kubatsira musikana dzakauya dzine chinangwa chekubatsira mwana wangu. Alright, okay, tapazwa. Uyo makazochekerei? Zvadaro vari kubatsira mwana wangu akahakira ahakira achitobvisa uyu nyora nini ndakatobviswa pamutsiba pane iye mwana achibva kana mwana ari kubviswa nyora wamuine control naye over mwana wenyu ndizvo chaizvo uyo mushando ndizvo kune vabereki wake haasi wenyu zvamakaona kuti ahakira maifanira kunga makapita effort yekuti kuti vabereki uyai kuno handiti pane nyaya dzipo dzemwana because in the first place mwana uyu mushandi akasafanira kupinda munyaya dzenyu mukicheni menyu muchiita zvenyu zvemanyora enyu imi maimudaidzirei mukuita nyaya dzenyu dzematara enyu because musikana kutotonda makaita zvokumubatirana kaini hatina kumubatirana akatoita zvokudai zine munhu anga akahakira chisikana chiri patsinga chikuzvona hapana munhu akamubata kana inini wachona kana reza yacho kana chii iye nakaparwa akakanda reza yake ega kutoileti iye angakuparwa chii iye vakaparwa akaparwa chii iye angasina nyora ini handina kuti vakauya verekwa mati angaine reza yake wakaparwa handiti uyu ana angasina nyora saka iparwa chii paakaparwa anga akahakira handina kuziva kuti chaakaona ndechipi because anga akahakira aiwa saka imi ngava munhu reza kutopa nenyowani reza nyowani
unomba reza nyowani kuti ichazvokuda nemunhu mune mwanatsi wenyu. Reza yakaparana yakaiwanei reza iyi kuti azosara yakabata reza rimwe dzakapiwa reza makamupa reza munhu reza akaipiwa nani for what purpose? Kana uyu akatoparwa handiti ndinoziva rizini kuti angari kuparirwei because vanhu vakauya kumba kwenyu misheni yavo yanga reyekuti wakanga warwadziwa nemafotos emwana wenyu angapiswa negirlfriend wavanga waona ndozvakawinga. Saka kana anga akuzohaka anga akuhakei besides chaanga akuhaka chii iye auya kuona mwana wakatsva wakapiswa negirlfriend chaanga akuhaka chii? Ndimati wazi wakahaka kana akahakirana it means kuti nyaya yenyu mukicheni mamwine nyaya dzenyu mukicheni ndimi mutaura kuti nemuromo wenyu kuti munhu paanga akabudirwa akuhakira ndipo akatidaidzai musikana ari kunze. Uimizvi pakatanga nyaya dzenyu dzekubudirwa pamuchita zvimuita mumba musikana angasimomo ndimi akazomdaidza kuti ngauye kuno kumba ende anodaidzwa nemunhu akabudirwa andizvo which means their mission yekuya kuvanhu avo yanga isiri yekuya kuona mwana wakakwara wakapiswa negirlfriend asi yanga itori nyaya yekuti wakatouya ndimi wadaidza for a specific reason yekuti pane zvazviri kunetsa pamusha warini ndiprocess yekugadzira zviri kunetsa mumusha handiti ndo pawakabva wazopinzawo musikana mukati menyaya dzipi idzodzo handiti oright kana mavanga wauya kuona mwana inyaya dzenyu handiti uyu angainei nazvo anga asina nito saka maimupinza matare emusha menyu kuti adii mutorwa maimupinza matare emusha wenyu kuti adii shamwari yenyu yakati daidzai musikana ari kunze apinde mupe imi ndobva madaidza musikana makadini kuti hasiwi pano ende makati handiri pano handiwe takudaidzira pano saine kutotanga kuti vanhu vamakadaidza kunga usingaonika yanga iri kudaidza munhu asingafani kunge ari mudare imomo ndo saine kutanga kuti vanhu vakakupedzera nguva kuita kuti dare chakamira vaita dare nemwana wavo ivo ndimaingawo mwana nababa hazvina basa zvakaseparate baba akafa asi baba afa baba afa mwana uyu kochipiswa musoro ngegirlfriend shamwari dziri kumozambique dzokadzwana mapikisha emwana wakapiswa ngegirlfriend kochiti rega toone handiti shamwari dziya dzasvika ndo dzaakuhaka mweya wemupisi abero kuti ngewemupisi here kana kuti ngevei mweya wanga wakuhakwa mweya uye wobva enda kuadhenifai musikana uri kunze uri kutsvaira rake uruzviitira basa rake kuti ngaauye muno mumba auya mumba musikana uya wobva asvika akuparwa nyora shamwari dzenyu dzinoita vakaparwa here kana kuti vakacheka iwe wakanga wagara uine nyora here iwe wakanga wagara wambochekwa nyora here saka chacho kuparwa kwauri chii handitozivi iyo wakatoimanikidza ndisingatoni waitomanikidzwa uchichekwa waibva waisati umwe twaisa amene mishonga yawo yakaisa handizozivi kuti ichi oright wapedza kuchekwa kwawadini ndoko wakatonditichira reza iyi mutoilet pandatoitora ndaenda ndanoirasa pavasara vachiita zvangu vachiita iwo wakunze wapedza mangwana vakwanzika ndoko wakati hanzi tiri pane munhu abudirwa ndimbuya wepanapa uri kuti hanzi toda kuti uite muroora wepanapa right saka inini zvanofunga bambona ndiri kuti mwana anoda kucheneswa
mwana uda kucheneswa anizwa kuti pazikana kuti nyore dzakachekerwa nemushonga wakaiswa ndezvei anizwa kana madaro anizwa ndimi makuchifanira kuita process yekuparisa nyora idzodzo kuti dzibviswe pamwana noti vanhu vanopara mwana nyora iye asina nyora kuti aziti kupara nyora imimi ndimi makuchifanira kuti kana zvaonekwa kuti mwana chaiswa pamwana chii anizwa mwana wachiparwa nyora idzodzo because ivo mukosanga muti muchine mwana musina mwana kana wafunga kuti mukuroorwa pamwe acharoorwa muchaziva zvekuita asi ndosati kuzvatomutaurai kuti itai zvakati pamuri kuenda pamuda kubatsirwa wanofanira kunga uripo wakaita nyaya dzavo kuti wazive they must know kuti zvawakaita pamwanawo ndezvakati nezvakati zviri kuda solution yakati kuti imhosva iyo mwana akuda kutorapwa alright iwe kubva padaro wazoda kuti rohwe ipapo wakabva wambozwaireka mwoyo kako kuda mukuvana kana kuti mautodaro amusi mwoyo wako wakamuda asi usizwa kuda uri mberi uchiri kuzwa dambudzo ripa uri nderipi kana uchizwa kuda urume then uri normal ndozvati kuda anditi saka tazwa kuti uri normal like right now tazwa kuti uri normal anditi takuda tizive kuti purpose yetsinga yenyora idzo dzanga imuri yechii because uri kwasongaidzwa mweya kwasongaidzwa something so we want to know kuti zvinicho chii chochibviswa pauri handizvo right saka ndozvozva kuti achiri baba kana maita izvizvi muchidzoka kuno motitaura kuti pamakafamba makanzi pari mwana pane chii then tochidhira navanhu tochipedzerana mai ndikutsigira mashoko ataurwa nababa patakava pasamanisi mai avo patakasvika pamba pavo tichizoya kunokuwa chipiwa samanisi waitofanira kunge wauya nevanhu wavo vekumozambiki iwavo nekuti pamba pane madays ekutoti aitogona kuwatora nekuti ndichitondera musikana achigara ipapo akati waisatora nguva waienda nekudzoka saka ndikukumbirawo kuti mundibvunzirewo kuti akawaudza here kana kuti haana amwataura isu dzakuvaudza kuti musi wa7 wanofanira kuuya netimu ravo rekumozambiki asi gai musi wa7 imi munofanira kunga mafamba mese matotaura kuona kuti pamwana apo chii chakaitwa pamwana musi wa7 kutoona kuti iwavo mai avo pane zvawakatoita pamwana nevanhu wavo ivavo akandibwira takutodzoka mashure tati imimi nawo nababa endai pamunoenda handiti nemwana muzwe kuti chii chakaitwa pamwana asi musi wa7 wananya kuisa zvawakaisa izvozvo nemi mese padiri kudai panapa musi wa7 mese nevanhu ivavo vekumozambiki asi zvokuti vanhu vekumozambiki wauye harisi responsibility yeimwe iresponsibility yake kuti vanongouya sekuya wakaita kuti wangozwa kuti mwana atsva ndobva wamhanya iyo zvavanofanira kungozwa kuti nyaya iya yatsva wobva wamhanya tikatobatsirika tese ndiri pakudakukumbira transport iri kutinetsa tinobva kuruwambo kuzasuko uya kwatakaita imari kudzoka kwatikuita imari musi wa7 ipapo imari saka tikukumbirawo toti watotipawo mari yacho yatikudira fiwe toti 100 uya 100 tofambira ichiyamba tikangata mota hatina chekufambira tinogara pasi kuhwesa uko right asi mutemo manje havakupi mari yepetrol vanokupai mari yepublic transport kubva kuno kuenda ukazozwe mari waiziva une motikari ka
uyu musikana pamusoro musikana paakapinda kunofunga anoziva paakabva kumusha kwedu achiuya kuno achiuya kwamai ake mari yaakakwira yebhasi nofunga ari kuziva imari yemusikana $7. 7. So which means 14, 14, 28, 28, 42. Saka 42, 42, 84, 84, 106. 106. Right. Saka munofanira kupawo mari 106 kuti waweza kuti wauye kukoti nekuti ari imbesi mari yavo yavari kushandisa. Right. And they don't know 6. Next,